Pane zvandakabatwa ndichiita pakamera nabosi vangu ndigere muno muDubai and I am working as a maid. Ndiri kutya kuti kana ndikaita zvandiri kukumbirwa nabosi vangu kuti ndinge ndichiita ndinogona kuzopinda busy because mukadzi wandinoshandira anoramba zvake but sekuru vake vanenge muCIO. Takangokurawo tichingoudzwa kuti sekuru vake muCIO. Ndinogona kunyudzwa kunoku kuDubai kwacho nekuti vanogara vari kuno kana kuti kuZimbabwe ikoko amai vangu vanogona kupinda busy. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu? Please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi Tendai uye zvekare I have been working kunoku kuDubai since the end of 2024. Mushure mekunge ndashayirwa mari yekuti ndirambe ndichienderera mberi nezvidzidzo zvangu zvekuyunivhesiti. Saka pose apa ndaitofungidzira kuti I was very lucky. I was the luckiest girl from Mberengwa because my madam boss even is actually from my very same village. Ndakange ndichishandira best friend yavo muzvishavani. Pane chiitiko chakaitika ndikanhonga mari yainge yakawanda ndokubva ndachizoratidza madam boss vandaishandira muzvishavani mari iyoyo. Turned out 3 days later, mushure mekunge vava kutoti iwe ngatigoverane mari, murume kwavo ndiye ainge adonhedza mari iyoyo achibva kubhawa. Saka vakazotanga kundifarira zvakanyanyisisa because yakange iri mari yemadhiri. Saka dai ndakaba mari iyoyo ndikadai ndakakwanisa kutotangidza humwe upenyu kune imwe nyika, asi ndakaratidza kuti ndiri munhu akavimbika. Saka vazondishayirawo mari vaibatsirana naamai vangu ndichienda kuyunivhesiti, apa ndaipota futi ndichivashandira pandinenge ndiri free ndiri muzvishavani kumba kwavo ndichibatsirana namaid wavo mutsva uyo wavainge vakatsvaka. Saka vakabva vachizotaura namadam boss avo vandava kushandira pari zvino, vakabva vavaudza kuti Tendai mwana akatendeka kwazvo. So ivowo vainge vagara vachitsvaka maid. Hakusi kunzi maid vainge vasina, vainge vagara vainaye maid but vakange vava kuda kushandirwa nemunhu anobvawo kuZimbabwe saivo kunyangwe vakaroorwa nemuArab. Saka ndakabva ndachizogadzirirwa mapepa sekutamba sekuseka. Pandakaenda kunotorawo passport handina kuda kuzvibhilivha kuti ndini tindo ndainge ndava kutoenda kunotorawo passport. Ndakabva ndachizoapply for that visa vachindibatsira ndokubva ndachizouya kuno kuDubai. Ndingangoti kuno kwandigere ndigere zvakanaka. Pose apa ndaitoshamisika, zvose zvamainge muchigara muchingosheya kuAfrican Confessions ndakange ndichitoti zvimwe kuda manyepo, patiko zvinozvo ndazosangana nazvo muno muDubai. Uchishanda as a maid, zvinhu zvakadaro ngaumbosangane nazvo zvekunzi kuno kune vasikana vanozoita zvekudyiswa tsvina vaunzwa muno muDubai. Ini ndanga ndiri kutozvigarirawo zvakanaka. I was even worried kuti amai vangu kana vakazonzwa maconfession kungoti amai vangu ivo chirungu chinovanzvenga, vaikwanisa kutoti handichadi kuti mwana wangu arambe akangogara muDubai, nekuti vaikwanisa kuzofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kupota ndichidyiswa tsvina kuno kuDubai, izvo ndiri kuzvishandira. Everything had been okay. Madam boss vangu pose pavaiuyawo kuZimbabwe vaimeka sure kuti kana vachikwanisa she would bring me along with him, nekuti ndini neni wemwana wavo musikana mudiki wacho. Saka takazoti tabva kuZim ipapapa apatomborina masvondo maviri. Murume waMadam Boss
akangotanga kungoseka neni achiti bhuti rako rakurisa, wakaenda kupiko kwawakanokudzwa bhuti rako. Kune avo vanenge vasingazivi magadziko ndiwo andiri kureva. Ndakashamisika nazvo kuti murume waMadam Boss ava kutaura zvipiko, nekuti inini as for my Madam Boss ndinotovaona uye zvakare ndinovarespekta kutodarika kurespekta kwandinoita amai vangu chaivo nyakunditumbura. Saka paakataura nyaya iyoyo ndakashamisika. Vakangoramba vachingokomenta kudzamara ndava kuzopfeka mazihembe ekuti haatomboratidzika kana kapisi kekuti bhodhi yangu yakashepeka sei. Handina kunge ndakaziva kuti Madam Boss vangu ivowo vanotohurirwa nemurume wavo. One day he came to me ndokubva ati kwandiri anzwa. Ndikati manzwa neiko? Akati ndanzwa nekungotarisa on Instagram mapictures evanhukadzi vari vanhu vatema vane body structure yakaita seyako, but handidi kuti ndinge ndichizofambidzana nevamwe vasikana vepainternet. Ndikati why? Akabva ati handidi kuti munhu mune ramangwana ange achizodhimanda mazimari akawandisa kubva kwandiri. Nichitaura navo kudaro ndichitoti mune shuwa nezvamuri kutaura kuti ndine bhodhi inoita sekunge vasikana vanozviposta kumaInstagram vaitoti yes, that is the kind of a body that you do have. Saka vakange vatoisa a hidden secret camera in my bedroom ndisingatozvizivi. He did not even tell me about the camera. Ngoma mushure mekunge ndatanga kutaura nyaya dzakadaro nemurume waMadam Boss vangu, ndakabva ndanyanyisa kunzwa kudawo murume padhuze neni. Izvi ndanga ndagara ndichizviita because ndine mukomana wangu uyo ari kure chaizvo nekuno kunyika kwandiri. Ndichati ari kuAustralia. Sezvo mukomana wangu ari kuAustralia, nguva dzedu zhinji tinongoita mavideo calls tichibatsirana pamafoni ipapo. Saka ndakange nditori busy this other night ndisingatozivi kutoti ndiri kutoonekwa nemurume waMadam Boss zuva rakacheka nyika ndichizvibatsira. Ndakazovhunduka nerimwe zuva vakatuma Madam Boss kuti vange vachienda kumall, ndokubva tachizosara tiri vaviri. Vakauya nefoni yavo ndokubva vanditambidza iPhone yavo, vakabva vanditi tarira uone mavideos ari umu. Ndakatora foni ndichinzwa kudedera nekutya ndichiti zvimwe kuda maybe pane zvavakandibata ndichiita kana kuba chaiko, because zvakaitawo sechikafu zvimwe ndinenge ndichingoba zvandisingatendedzwi zvachose kuti ndinge ndichidya chiri chikafu chavo chinenge chiri special. Inini ndine changu chikafu icho chandinotendedzwa kuti ndinge ndichichidya. Ndatarisa video riya ndokubva vati kwandiri, unombozviziva here kuti zvauri kuita izvi it is against the Quran? Ipapo ndakange ndatouma mate mumukanwa nekuti ndainge ndazviona ndirimo muvideo ndisina kana kusimira, ndiri busy with myself. Handikwanisi kutsanangura zvose zvakaitika ipapo, but sevanhu vakuru I think kuti nyaya yacho matoibata kuti ndainge ndichiitei zuva rakacheka nyika. Vakabva vanditi zvawaita izvi you have committed a sin, and kana uchida kuti unge uchizozvichenesa pamberi pangu ini nepamberi paMadam Boss vako, unofanira kuti unge uchizovaudza kuti ndo zvauri kuita mumba mangu. Aita sekunge ainge akandigumbukira. Ndakatanga kudemba ndichidetemba, ndikamukumbira ndikapfugama ndikati ndapota musandimhanarira kuna Madam Boss because handizivi kuti vanozofungei pamusoro pangu. Vakabva vanditi to keep your job you have to sleep with me. Pavakandiudza nyaya iyoyo I was paralyzed mukoma. Saka iko zvinozvi vari kungoramba vachingondinetsa. Zuro chairo vainge vachitondinetsa vachinditi zvandakakuona uchiita pavideo handina kufadzwa nazvo nekuti uri kushandiswa nemadhimoni. Saka kuti usaramba uchishandiswa nemadhimoni unotofanira kutoti unge uchitorara neni.
How can I sleep with a husband? Uhu ndo hunenge huri hutsinye, cruelty of the highest order. If I do this, I'll be repaying a kindness with evil. I will never be able to look at her in the eye. Ko ivo amai vangu vanozotorwa semunhu akaita sei muvillage zvamu. But if I refuse, ndiri kutya kuti maybe bosi vangu vanokwanisa kuzoratidza mudzimai wavo video uye zvekare handizivi kuti vanozoti kudii. Zvimwe kuda vanokwanisa kuzongoti ndakavatumidzira video iroro and I was inviting him kuti vange vachirara neni. Bosi vangu vakanditi kana ndikamuratidza video iri, ziva kuti uri kuzodzokera kuZimbabwe, uri kudzokera kwenyu kuZimbabwe kumberengwa, and everyone will know what you were doing in my house. I am trapped. Mufunge zvenyu mukomanashi. I've been here kunoku kuDubai since 2024. Zvangu zvose zvanga zvakatorongeka mufunge zvenyu, ndichitofungidzira kuti ndichange ndichizoprogressa neupenyu hwangu. Ndobva ndabuda muDubai ndichienda kuAustralia uko kwandati ndiko kune boyfriend yangu. If I lose this job, my family might even starve. If I sleep with him, mai ava kana vakazozviziva, handifungi kuti she'll ever recover from such betrayal. I am asking you, the Zim Confessions family, what do I do? Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Nongorara navo here boss ava zvobva zvangovharana. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu way. Hanzi ndoita sei, oita sei mwanasikana uyu, zvino shamisa zvinokatyamadza. Zvinotendedzwa here kuti munhu ange achinzi akuisira a secret camera in your own bedroom? Hanzi zuva rakacheka nyika ndakange ndisingazvizivi kuti ndo trap yandaisirwa mubedroom. Strange things indeed they do happen in this world. Erekedzei tibva taenda panyedu inotevera, ndichikuverengerai kubva kuma SMSs vanenge vakatumidzira ma confessions avo. Ndapota musazomadeleta kunyange ndikatorawo nguva kuti ndinge ndichizomaverenga. Munokwanisa futi kusenda as an SMS. Nyaya yandakatumidzirwa yakamira sekudai. Hanzi ndakaenda kun'anga, ndakange ndichida kunorombera business rangu rekutenga goridhe, asi ndakabva ndachekeresa mwana wangu mukomana uyo ainge aine 6 years. Akatsva negasi muviri wose kusvika afa. Iye zvino ava kundimukira chipoko. Anenge achinditi, baba, taurai chokwadi kuti ndimi makandiuraya. Makadi yenyu mukomanashi, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinogara muno muHarare. Ndichati ndigere muBorodale kuPomona. Ndine mhuri, mukadzi nevana 2. Ndainge ndiine vana 3, asi umwe wacho ndakamuchekeresa nenyaya yekuda pfuma. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai so. Makange muri mugore reCovid, panguva iya yelockdown paya, upenyu hwainge hwandiomera nemhuri nekuda kwelockdown. Yakazongoramba ichiwedzerwa mazuva kubasa ndaisaenda nekuti kambani yandainge ndichishandira yainge yakavhara nekuda kwelockdown. Saka zvakazonyanyisa kundiomera nekuti ndainge ndiri munhu uyo aingorarama hand to mouth. Mari yandakange ndichitambira yaingokwana chikafu netransport kuendesa kubasa. Saka ndainge ndisina kana mamwe masavings avo andainge ndiinawo. Saka ndakabva ndazotaura naTsano, murume wavatete vangu, ainge ari kumazowe kumaini. Vakanditi kumazowe kwainge kusina kana lockdown, vaitoshanda mabasa avo ekuchera goridhe. Saka Tsano vakabva vanditi
kana muchida chitosimukai muuye kubasa. Saka ndakasimuka kubva kuHarare ndakaenda kwaishandira tsano vangu kumazowe kunonzi kumasasa. Ndakasvika ndikatanga kushanda natsano. Takashanda ndakatoona kuti ndainge ndava nekamari kekuti kumba ndainge ndava kutodya ndichitosara neimwe mari yangu yainge yava kutotanga kutoonekerawo ndichitokwanisa kutotengawo something. Ndakabva ndavhura katakishop kangu kainge kakabatana nekashabhini. Zvinhu zvakatanga kutovhurika. Ndainge ndava kutoita tumari, asi yekuda kukasikira zvinhu iyi, yekuda kupfuma zviri fast, ndakaona sekunge bhizinesi rangu riri kunonoka kusimukira. Saka ndakabva ndatanga kufamba mun'anga ndichinobatsirwa kuti bhizinesi rangu rienderere mberi ndisambofa ndakabhuroka. Asi pane chinhu chinoitika kuti wakangotanga kubhilivha mune zvimwe zvinhu, hamene zvazvinoita. Mukoma, kana uchinge wangotanga kuita zvekuenda kun'anga, unenge wava kuda kungoramba uchidzitevedzera dzen'anga. Ukaona sekunge iyi isiri kuita, unogumisidzira wotsvaka zvekare imwe n'anga. Ndakazoguma ndabudikira kuMozambique nenyaya yemareference kubva kune dzimwe n'anga, nekuti zvinoita n'anga yakashanda newe ikaona kuti yava kudya ende zvava pauri hazvichakwanisiki. N'anga zvadzinoita kune avo vanenge vasina experience, kunyange musina kuromba, kunyange zvikazonzi zvinhu zvinenge zvakuomera, ziva kuti unotombotanga wakamiwa. Kunyange munhu achitoziva kuti zviri pamunhu uyu handimbofi ndakazvikwanisa, asi kuti ange achingokubudira pachena, angokuudza kuti zvako zviri pauri handizvikwanisi, chokwadi hachifi chakaburitswa ichocho, nekuti anenge atoluza kastoma. Saka mukoma, mushure mekunge n'anga iyo yakange ichindibatsira yaona kuti yakange isingazvikwanisi, yakabva yachizondirifeya kune imwe n'anga. Ndizvo zvakaita kuti ndizosvika pakutora chikwambo. Zvakange zvisiri mumapurani angu kuda kuromba, asi zvinhu izvi zvakazongoitika nekuda kwekuti pane vamwe mai vainge vauya kuzovhura shopu yavo panext neyangu. Saka ndaida kuvaroya amai ava kuti bhizinesi ravo risafa rakaenda mberi, inini ndinge ndichizosara ndiri ndoga ndichiita bhizinesi. Ndinofunga kuti amai ava vakaita kunge vanogona kunge vakaita a go back to sender. Zvinhu zvangu zvakaguma zvisingachafambi. Ndaiwanzokuenda kunohodha ka2 kana kuti ka3 per week, but zvainge zvisingachaitiki nekuda kwaamai ava. Saka mukufamba kwandaita ndakazosangana neimwe n'anga yakandirifeya kuMozambique. Saka nekuda kwesituation yainge yava pabasa pangu, ndakabva ndaenda kuMozambique kuya kwandainge ndanzi ndiende. Ndakaperekedzwa nen'anga iya. Ndakazoti ndasvika kuMozambique ndakaonana nasekuru ndikavaudza nyaya yangu kuti ndaida kuti bhizinesi rangu ringe richizokura. Lazi vamwe vose vainge vari pasaidi pangu vaisaita mari. Sekuru vakati hazvinetsi. Ndakabva ndachizopiwa mushonga. Uyo mushonga wandakapiwa wainge uri mukahari. Vakanditi ndinoenda nawo pashopu pangu ndonocherera hari ine mishonga, asi handifanire kunge ndichionekwa kana nani zvake. Saka ndakatakura hari yangu, asi yakange iine mhiko dzekuti handifanire kukwira bhazi, ndinofanira kufamba netsoka kusvika ndasvika nemushonga wangu. Saka ndakazoita musikanzwa, ndainge ndaneta. Ndava mumukumbura ndakaona chimwe chirori chainge chichienda kuHarare. Ndakakumbira kutakurwa, asi chirori ichi hachina kusvika kure. Chakabva chaita accident, chakaita head on nekombi. Driver werori akafira paspot. Inini ndakabva ndatoburuka kumashure kwandainge ndiri, ndikabva ndapinda musango kusvika ndisvike kumazowe. Ndakaenda kushopu kwangu pakati pausiku. Ndakacherera hari yangu
Pasina 3 days ndabva kucherera hari, mwana wangu mukomana akabva atsva negasi kumba. Gasi rakaputika mumba ndokubva afa. Kufa kwaita mwana wangu, bhizinesi rangu rakatanga kufamba mukoma zvekuti ndakabva ndatosimuka ka1 kubva ndachizotoita mari, asi handina kuziva kuti bhizinesi rangu riri kukura nekuda kweropa remwana wangu. Saka kubva muna 2023 zvinhu zvangu zvanga zvichifamba. Ndatova nemashops akawanda muHarare nekuChiweshe, asi iye zvino pamba pangu hapachagarika, pari kupisa. Ndava kungoona mashiripiti. Vana vangu vanotaura kuti ivo vari kuona hanzvadzi yavo, kureva mwana wangu akafa. Vana vanenge vachitaura zvinotyisa, zvimwe zvandaifunga kuti hazviitiki. Saka ndakadzokera kun'anga yakandipa hari yandakacherera pashopu pangu. Ndakavaudza nezvenyaya yainge yava kuitika kumba kwangu. Sekuru havana kunditenderera. Vakandiudza kuti mari yandiri kuita yakabva muropa remwana wangu. Mukomanashi ndakabatikana kusvika pekupedzisira, asi chekuita painge pasina, nekuti ndini ndoga ndakaenda kun'anga kunotsvaka. Saka iye zvino pava nedambudziko rakura, ndinofunga kuti mukadzi wangu akafambawo nekuda kwezvainge zvava kuitika kuvana. Inini ndainge ndisingadi kufamba nekuti ndainge ndiine masikireti angu andaitya kuti anozofumurwa. Iye zvino mwana wangu ava kundimukira. Paanenge achindimukira anenge achiti, baba, taura chokwadi kuti ndimi makandiuraya. Saka mwana wangu paakatanga kufamba, ndakadzokera kwasekuru. Sekuru vakandibatsira, vakanditi inini handina zvandinokwanisa kukubatsira nazvo. Mukoma kuuya kwandaita pano, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsirawo kuti ndireurure kumukadzi wangu. Ndiri kunyara. Iye zvino ndava kugara ndiri kuguva remwana ndichingokanda zvakasiyana-siyana. Saka ndava kutya kuti zvinhu zvandiri kukanda mangwana zvinogona kuzokanganisa vana vangu vapenyu vacho avo vachiripo. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakaoma mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakatingura netsoka. Hanzi kubva kupi? Kumhangura, hameno kwavari kuti vakaenda vakanoromba. Hanzi ndanzwa nekuramba ndichingokanda mishonga yakasiyana-siyana paguva remwana. Ngatizamei kuti betinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Irinuwo kuuya kwandakaita kunoku kuEurope, handichatauri hangu kunyika kwandiri nekuti vazhinji vanokwanisa kuti zvawakaita zvinonyadzisa. Ende ndinobvumirana nazvo kuti zvandakaita zvinonyadzisa. Zvandakaita izvi kana kutokuudzai, ndinotoshaya kuti ndotangira papi chaipo kuti ndinge ndichikubundirai pachena. Ndinonzwa ndichizvinyarira. Mudzimai wangu uri kunetsana neni, ari kuti iwe chiitawo ka ndinge ndichiuya ikoko. Haazvizivi kuti kunoko ndatovawo mukadzi weumwe munhu, kunyange ndiri murume zvangu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Kwedu kupurazi kwatainge tichishanda, izvi zvekuti vanhu vanoitwa dhudhula zvakatanga kudhara. Murungu wedu akazotosvika pakutengesa purazi atsamwa. Saka murungu takamushandira kubva kuma 2010 ndichitanga kupinda South Africa. Handina kumbogara ndakagara mutauni, ndaingozvishandirawo kumapurazi. Saka ndichishandira murungu uyu, vamwe
vanhu avo vakange vari maSouth African vakatanga kuona murungu ava kutenga matraka matsva nematractors. Vakafungidzira kuti maybe takange tichitopiwa mari yakanaka, but taipiwa mari shomasa. Zvadaro vakatanga kuuya vachimaketa murungu ainge achivapinza basa, but akatanga kusangana nematambudziko akaita sekuti kana yava nguva yekukohwa taipiwa rinonzi bhakani ende harisi rekutamba naro. MaSouth African vaingoshanda 1 day, dzimwe nguva tinenge tichidzura onion votoregedza zvavo kuuya apa onion inenge iri muvhu kana kuti garlic iri muvhu kana ari semapotatoes. Vamwe ndo vaingozvirovera zvavo half day vobva vatongosiyana nazvo. Murungu akabva ati demet man, vanhu ava vari kundiitisa losi. Zvavari kundiitisa losi zvandava kuita pano handichatomiriri maSouth African, ndava kungohira chero anenge achida basa. Saka murungu akabva atozongoita slogan yekuti maZimbabwean ndiwo ega avo ainge achida kuhira mukambani make. Izvo zvakabva zvachizotsamwisa maSouth African. Vakatanga kuuya papurazi vachipopota, vakange vachitoenda kune mamwe mabato amunoziva avo anoti foreigner rinofanira kunge richishaya basa muSouth Africa. Saka ndakazoonera situation ndikati zvazvadai zvinotinetsei. Murungu ainge akandiudza kuti ndafunga kuvhara kambani. Ndakasimudzana nemhuri yangu ende muone zvenyu mudzimai akange atori nepamuviri. Tainge tichangobvawo mukusangana sezvo ndakaenda kuJoni ndichiriwo mwana mudiki, ndakange ndisati ndatombova nepfungwa dzekuti kunorooriwa. Saka ndakasangana namadhamu on social media. Takabva tadzokera kuZimbabwe, takadzokera takange tisina kana plan. Tichinosvika kumusha wiki rekutanga takange tichifarirwa chaizvo kana mai vangu vairatidza kufara, but upenyu hwakati hwatanga kuoma. Zvino ndopandakaona kuti kana usina mari mumaziso evanhu unenge uchiita sekunge usiri kana chinhu. Ndokubva ndachizotanga kutsvaka dzimwe nzirawo dzekuti ndinge ndichibuda nadzo muZimbabwe. Nerimwe zuva ndakati ndiri nerimwe gurupu revanhu avo vanotsvakawo mabasa kunze kwenyika, ndopandakabva ndachizopfimbwa nemurungu uyo pandakazochata naye. Akauya kuZimbabwe, handingatsananguri zvose nekuti munyika medu zvatakaita nemurume iyeye muhotel zvinotosungisa. Takaita bonde tiri vaviri sevanhu rume. Saka mushure mekunge taita saizvozvo ndopatakabva tachizochata, asi kuchata kwedu kwatakaita takazochata andiunza kunoku. Mapepa andiinawo kana madhamu chaivo, maybe nekusakwanisa kunzwisisa kuti vhiza randiinaro rinomboreva kuti kudii. Madhamu vari kunetsa siku nesikati, vari kuti ingawani vamwe vari kungoudza vakadzi vavo ikoko, sei iwe usiri kuda kundiunza ikoko, zvinoreva kuti uri kugara neumwe mukadzi, asi ndini nditori mukadzi wemurume uyo wandakachata naye. Handina kuzvarwa ndakadaro, asi ndaifungidzira kuti ndichaita sacrifice. Kana ndaita sacrifice iyi tobva tarambana, ndobva ndakasika ndazotora mhuri yangu. Chinondivhiringidza mupfungwa handizivi kuti inhau yekungogara tichizviita here zvava kutonditapirira mupfungwa. Apologies kune avo vanenge vari sensitive panyaya yakadai. Ndiri kudawo vana chipanga mazano vange vachindibatsira. Vanotuka tukai zvenyu, asi chikumbiro changu ndechekuti chinditukai mushure mekunge mandibatsira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo imwe yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, can you believe it? Hanzi ndo sacrifice yavo yavakaita kuti vange vachinzi vabudawo muZimbabwe, vakaburitswa nemurume uyo wavainge vachidanana naye.
yo zvakangooma. Ngativabatsirei comment section. I'll be back with another episode.